comrades and friends, how are you? How are you? I just hope this message finds all of you well. Now, tofanira kusvika papoint yekuti tinoudzana chokwadi. Kana tichida kuti number 1 musangano uende umberi, and number 2 nyika yacho chaiyo iende umberi, tiite zvino zvatinobata. Ndoseka hangu ndichinzwa kuti vanhu vapo watuma 150 mabonus umwe mwedzi yoya iri 75, imwe yozoya 75 the next month. But vanhu vanenge vachidhakwisa chino vachipiwa mari nezvigananda kuti nyika idhakwe, they will be enjoying living large. Mai Muchinguri izvi varikufamba nemotaketi nemotokari 4, 2 maRange Rover ma2025 nema300 series. The only people who are benefiting vanhu vari kuita makuhwa nehuori vachidya nezvigananda nevanhu vanenge vachitweka pamarali, vanenge vachiita bootlicking, munhu oenda parali otambisa magaro otopiwa fortune nemba. Iwewe mucivil servant torwisa zvigananda wofunga kuti tiri kunakidzwa nazvo, asi tiri kuitira imimi mapurisa kuti mupuwe mari iri nani. Zvese zviri kuitwa izvi, shake up iri kuitwa, it's because of what Mdarageza is doing. Hurumende iri kutya, they are in a panic mode zvigananda. That's why they are trying to vabuditsa ka 75 imwe yonzi inoya next month. Ipressure yese iyoyo. Now, Mai Muchinguri ngatimbovavhenekai. Tutaura nhau dzemadrugs. One of the key persons that have been moving drugs muZimbabwe ndi Mai Muchinguri nemwana wavo anonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. Munhu wese anorarama first life nehigh life yemuHarare will tell you kuti Tanya haana chimwe chaanozikanwa nacho except for pushing madrugs. Tarisai Tanya wacho zvaakaita, munzwa achitaura, kana kungomuona chimiro chake izvi ndopamunatsaona kuti madrugs anodestroy. But you hear Mai Muchinguri vachinyepera kupusisa vanhu, vachiadresa pamarali, addressing on national TV, vachitaura kuti madrugs akashata, madrugs adestroy Zimbabwe. Yet mwana wavo vari kuchengeta, she knows it. She's bailed mwana wavo many times, vanhu vachibatwa vachipusha madrugs. Madrugs wawanepi? Ndiri kusupply na Tanya Muchinguri. Mai Muchinguri ofonerwa, then she does the cover up. Mari yemadrugs Tanya paanga abroka yekutoti abooste business nemadrugs, that money she was given by kuda kwaShetagwirei. Instead yoti munhu wapuwa start chivhura company, munhu otowedzera stroke yekutenga madrugs. She pushes mutoriro, she pushes cocaine, she pushes mbanje. Mai Muchinguri knows this. Ngavapindure kana ndiri kunyepa, ndobva ndavakandira maV11. Tikaramba tichisiya tsika dzakadai so ndokuora kunoita nyika. Hatishamisiki zoti Tanya anokurai neunhu hwakadai so. Ivo Mai Muchinguri mbiri yavo kuhondo vaizikanwa neiko. Politics dzinoita Mai Muchinguri ituchete, two kinds of politics dzavanoita. Dzemakuhwa, backbiting, nedzekushandisa gotsi. Hapana chimwe. Vamwe vari busy kurwa hondo uku. Vana Mai Muchinguri ndo vaitwa mametres. Nekuda kurarama life yakachipa, vamwe vari busy kurwa hondo. Nekunzvenga hondo selling themselves. And then you expect kuti tine kwatinosvitswa navanhu vakaita seivava. Mai Muchinguri has been causing confusion muZimbabwe zvinozikanwa nemunhu wese. Ngatitarisei foundation yachona. How did Mudara Tongogara die? Mai Muchinguri was involved. And Mai Muchinguri, I would like to say this, I don't care. Mai Muchinguri is responsible for the death of General Tongogara. She has to answer for that. Mai Muchinguri is responsible for the death of Zororo. Mai Muchinguri is responsible for the death of Duri. She needs to explain. Mhepo yambuya nehanda yakataura ikati vanhu vandaona vasina kusvika, mazita akataurwa. General Tongogara zikanzi hamusi kuzosvika, why? Muchauraiwa nevamwe venyu kwete vachena. Ivo vana Mai Muchinguri vanongosiyiwa vachisekererwa. Mai Muchinguri destroyed Manjuru. She's been always fermenting factionalism. She's always been pushing factionalism. No one vari kuisa confusion mu government. No one vari kuisa confusion mu party iwawo. She destroyed Manjuru zvinozikana nemunhu wese. And many other people. Now, I would like to ask this question. Mai Muchinguri makatanga rini kufarira ED?
one of vanhu vakati play a role yekuti idi asasimuke during time yaMugabe ndimai Muchinguri izvi. Evidence is there. Mai Muchinguri will always go criticizing uya haiti munhu wese aingochoropodzwa namai Muchinguri, vana mai Mujuru, munhu wese aingotemwa nawo uya haiti iwo chete ndo vanoita. Nhasi unowe maakuridza General Chiwenga nezvese zvakaita General Chiwenga, nyadzi chaidzo hamuna, munhu wemukadzi asina rudo kana nyadzi. Ndofunga hanza yatobuda zvemunhu akanzi hana nyadzi achi. Chinoita kuti munhu aroye chii? Kushaya nyadzi izvi. And then vanhu vanoramba vachisekera vanhu vachida, muchivaona vachinyepera kuita kasoft kawo, aiwa mumusangano medu daita mobva mati hamuchawani munhu kwaye. Hapana nezvemunhu apa. Toramba tichisekera vanhu vanenge vachidestroy future yavanhu. Izvi nyika ingadai iri kuvakwa, she's busy pushing for factionalism, fighting General Chiwenga, fighting everyone. Directors abanyana kuti vadzingwe basa ndiwo vana mai Muchinguri vanenge vachienda vachinotaura zvinosiyana nebasa reseyo. Toramba tichipera tichinyara munhu wani kusvika rini? Kwauzodii? Tiri kupedzwa tese. Time that we expose these people. Hatina kwatinenge tichienda navo. It's time we expose such people. Vazikana nemabasa avo kuti these people are up to no good. Kana vanhu vachirwadziwa, kana vanhu vachitambura, kana vanhu vachipuwa sick money, it's because of these people. Every month vanenge varipuwa mari nana Tagwire yavo. Then you wonder kuti how is it possible kuti vana kuda kwacho Tagwire vanopinda munana Central Committee, vana kuda kwacho Tagwire vanoramba vachitora madhiri ese vachiita uori vasingasungwi. It's because of such people like vanana mai Muchinguri ava. Tosvikepi nevanhu vakadai mai Muchinguri? Kwakuzodii? Vanhu vari kudzidza from you. Manicaland maisa confusion, hakuna kana development kana one yataitika kuManicaland. Muna muchingoisa confusion kuti mai Muchinguri mirai post yekuita kansela chaiyo ndokubhedzera yamuwini. Ukansela chaiyo munodyiwa cover to cover. Kotoroti alright, inini ndinokuvengai. Vanhu vacho vekuManicaland vanokuvengai. Zvigaro zvese zvamuri kupiwa imi muri kupiwa nekunzwirwa tsitsi. Why? Nenhau yemakuhwa. Dzokerai kumasvingo kwenyuko. We don't want you in Manicaland. We are sick and tired of your shenanigans. Who knows what next you plot against General Chiwenga? Because obviously next thing you are pushing for to terminate his life. And toramba tichisekera munhu akadaro anotipedzera vanhu. So far we've got 5 people who are 6 feet under because of you. Toramba tichikusekera tichitaura because you have presidential ambitions. Kuchembera kwamaita muri kudaita president wani. Makuhwa amuinawo muri kudaita president wani. Kutengesa kwamuri kuita madrugs muri kudaita president wani. Hatiti siku zvinhu zvekupenga zvakadaro. I say no to mai Muchinguri. Pasina zvigananda, pasina mai Muchinguri, you are taking us nowhere. You have destroyed Manicaland, you have destroyed Zimbabwe, and no one must respect you. You are a bad person. Munodiwo kuvaka. Why can't you be a good mother? Munhu anoratidzawo humility, munhu anoratidza love, munhu anoratidza kubatanidza vanhu, munhu anoratidza kuvaka. Madrugs akashata. Nezvamune muchiita madrugs imimi muchitengesa nana Tanya madrugs muchivachengetedza kwatinoenda. Sorry man.